Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZirare 263 pano pachiyenge chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utena on the notification bell kuitira kuti pese pandinoona ndichidzoka neamwe manews updates uchangoriwe kutanga kumawana. Panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Tisati tanyoenda kure ndokumbura tinyore mucomment section kuti rest in peace kuna madzibaba Nicholas Zakaria. Madzibaba Nicholas Zakaria vatisiya vanga vachirwara nechirwere icho cheshuga neBP. Ndo zvakonzeresa kuti vafe ende makumbo avo anga akazvimba vanga vakutadza kunazofamba mune zvakanaka. Madzibaba Nicholas Zakaria vafa vane 69 years makore ekuberekwa. Ndo makore afa ana madzibaba Nicholas Zakaria. Madzibaba Nicholas Zakaria vakadzidzisa maartist akawanda kuimba mumhanzi kana kuridza magitari kusanganisira baba Alec Macheso. Zvandichaita da kusiya mchiona video ramadzibaba Nicholas Zakaria before vasati vafa vachitsanangura kuti ivo vanorwara neBP ende makumbo akazvimba. Ndo zvimwe zvakonzera kuti madzibaba Nicholas Zakaria vatisiye. Mashilavu tsoka dzichiitawo zvimwe. Saka kufamba kwacho kwakunenetsa makumbo angu ese ari kurwadza. Chokwadi aiwa ndazviona. Vana chiremba vari kuti kudii zvokuti vana chiremba vari kuti BP pandiri ndo iri kunyanya kukwira, saka ndo inoda kugadziriswa kuti idzike. Kana BP yadzika kuzvimba kwese kunopera. Saka nanhasi ndakapiwa mapiritsi andiri kushandisa iko zvinezvi. imi mataura kuti hamusi kukwanisa kushanda ndazviona zvechokwadi kuti miri uri kurwadza. Saka muri kurarama sei? Muri kuzvikwanisa sei kuti mishonga yekuchipatara ndimi musoro wemba kuti mumba muwanikwe mune zvikafu zvese zvinodiwa pamba? Izvo zvakutongonesa kuenda kuti anenge angopfuura nepano anondiziva angodonedzawo 2 cents ndikwanisa kuona zvekuita pa2 cents idzodzo kuti ndikwanisa kutenga mapiritsi, ndikwanise kutsvaga upfu. Ndo chimiro chiripo pari zvino. Muri yeZimbabwe mufunge ndabatikana nenyaya iri pano. Baba vakabata basa guru rekusimudzira vaimbi vakawanda, kusimudzira mhuri dzakawanda, kunyaradza mhuri dzakawanda. Vakatorapa vamwe vaive neBP, vakatorapa vamwe vaive nezvimwe zvirwere nedzimbo dzavo. Baba vataura vakati iko zvino handina chandiri kukwanisa kuita nenyaya yeBP nediabetes. Vari kuzvimba makumbo ane maronda, izvo zviri kuda kuti vawane medication. Saka kuti vanyasowana kurapwa kwakanaka, aiwa vari kuda ruoko rwedu semuri yeZimbabwe. Zvamunoti imimi zviri kuda mari yakawanda kuti vanobatsira vakwanisa kubatsira zvii pamusoro pekurapwa. Ndingangoti hakuna zvakanyanyowandisa. Chinokosha ipapa kuwana mapiritsi anenge achidiwa nadhokta. Akawanika iwaya ndinotarisira kuti ndingangoita zvakanaka. Ndanzwa mai vachiti zvakare vari kudzudzwa. Muimbi mudzimai womuimbi mukadzi waSabhuku ndiSabhuku. Ende ndambonzwa kuchinzi mama vanga vari muimbi zvakare. Ndizvozvo. Saka vaimbi vaviri, malegends maviri ari pano. Ndanzwa mama vachiti vari kudzudzwa zvakare vari mumba. Vanobatika nearthritis. Saka iwo zvinezvi ndotoshaya kuti ndingavarapisawo sezvo ndiri kurwara. Saka zvinenge zviri kundikurira. Tingotarisira kuti nekufamba kwenguva ndingangotanga kuvarapisawo. Muri yeZimbabwe mazvinzwa baba vachitsanangura havasirivo vega vari kubatikana nemwiri. Mai Nicholas Zakaria vari kudzudzwa zvakare nearthritis, vatotadza kunge tinawo pano vari mumba. Baba vari kutoti zviri kutondinetsawo kuti ndikwanise kuvarapisawo, zvinondinetsa kuti umwe wangu ari kurwadziwa ini ndiri kurwadziwawo. Hanzi nababa
kufamba kwako ngakuve mharidzo yakanaka, ndizvo zvinodiwa namusiki. Kwaungafariwo here ukaita chakanaka. Baba, indoda kudzoka parumbo runonzi Somvelamvela. Rumbo iroro ndakarunzwa ruchiridzwa kuMalawi, ndikarunzwa ruchiridzwa kuMozambique, ndikanzwa futi kuSouth Africa ruchiridzwa mumabhawa makuru chaiwo. Ndikazoenda kuTanzania zvikanzi you are from Zimbabwe. We know Nicholas Zakaria Keyama Boys. Chii chakaita kuti muruimbe rwiyo iroro? Nokuti ndakaona kunyika dzakawanda ruchiimbwa runonzi Somvelamvela. Ende zvinorevei? Zvinoreva kuti Somvelamvela zvinoti manzwira-nzwira. Alright. Kuti chawanzwa wachengeta wataurira uyo, chawanzwa wachengeta wataurira uyo. Saka manzwira-nzwira akaipa uchitaura zviserezvo. Right. Makuhwa. Makuhwa. Ndozvandaedza kutsiura kuti zvakaipa. Aiwa, tinotenda. Nekuti ndatodzidzawo ndandisiri kuziva muri yeZimbabwe hanzi makuhwa akaipa. Baba vakadzidzisa. Isu taingotamba kuti Somvelamvela. Muri yeZimbabwe iri kuda kukubatai baba. Sezvamambotsanangura kuti kune vati vanopfuura vachingokandawo, kune vasingazivi pamunogara, vanenge vachida kubatsira. Chokwadi. Mungape muri yeZimbabwe ere nhamba dzenyu? Ndinovapa nhamba dzangu dzinoti 0772 936 334. 0772 936 334 ndidzo nhamba dzamadzibaba Nicholas Zakaria. Tatenda muri yeZimbabwe.